Ladies and gentlemen, natanga nikuseka because nyaya yataurwa before camera inoika unoita ngochashuwira kuti muise pakamera, but let's just forget about it. Kune statement rinonzi zvoto zvinotambidzana mumote, but isusu hatisi zvoto. Isu tiri aiwa zvoto hazvitambidzani mumote, zvikomo zvinotambidzana mumote. Aiwa zvikomo zvinotambidzana mote, but iri manje ikomo manje. Aiwa msadaro. Isi manje hatisi zvanza. Isu tiri chanza. Tutanza. Anona. Tayazogezwa ni zvanza. Unofana kuyambudzwa. Yes. Kuti mashoko abude zvakanaka. Ndatenda. Ladies and gentlemen, tinamukoma Oscar Bambuka. We are escorting him to a program which he is supposed to host, but angoti no. Hanzi nesong ya Volts ndokudaidza Ishe furai nepano. Kana mafurai nepano hamungopfureka. Tikomborerawo. Imimi hapana chamunokomberwa nacho. Asi kusimbiswa kuti mutori kumberi kwangu keni. Azviti Pa movement. Ende unozviziya. Ende imimi munozviziya. Asi chaturikuita panapa we are very influential people in the nation of Zimbabwe. Saka ndingoti ngati you are responsible. Imimi newe. Alright, so wangoita question mashoma quick. Wonderful. Yekupedza. Amusikuona renge phase the restoration kapfura, you are already restored now. Let us move on with life. Vanhu vakanganwe kuti oskamboita zvemadrugs and shit. That's what is drugs. Right, restoration yakatanga kuitika kuna Oscar. Asi hazvina kuperera ipapo. Because now I saw it wise nokuti my youth obva ari kuaffectwa. Akapinda nekutsomwa kwandakaitwa, akapinda pandakapfurawo napo, indadzoka. Saka ungabva wanyarara. You become a preacher of that particular gospel. Because pandemic it's here with us kusvika iwe nentakura takutonga tama leaders various aspects of life. Saka takangotizika Zimbabwe inozotyisa manje. Saka pa restoration apa amusirimi makurestore now. Aiwa takumirira vamwe manje. It's now a body of Christ. Yevanhu vari kutambudzika. Restoration haisi yemadrugs chete. Munhu ari kuchinja chakaipa uchiita mune chakanaka. Angava makuhwa, kuda bonde. Bonde zvakaipera kuda bonde. Kuridisisa. Kuridisisa kwa. Nemunhu wani zvakanaka. Wamaka pinda pamhiko. Kuti zvezve kuti kumbopanze kana kuti maita mainterview makudaidza vamwe vanhu kuti kuda bonde hakuna kuipa. Ayo madira acho. Unoona ndabonde zvokuti vanhu vakaona video hadada newe. Munhu wese aona video asudada neni. Kuti munhu asaranga azoona video hadada newe. Sika anoda bonde sere kani? Havana kuti unoda bonde sere. Maxika. Ndikuona hangu pashopa ke. Twasikana twanenge achiunza. Azvizopera ipapo. Ndonamatira kuti zviperere ipapo. Zvinoperera. Ndotsvabe womenzi kuti ndisange ndichidya zvafuna stock. Kuti stock ka. Azvinofanana kuti Jetsman ka. Worova chimablanza wafana tengesera. Wataka kutozuka uchitorova iwewe no asiti. Avava ndotomeka sure. Plus kuna mwana anozokomenda kuti ngemustudio meme ndindega mune makatozara vanhu. Vangwantoyena vanhu vavo, vangwantoita sei kutosanga kukurasa. The same way inoshutwa even pornography. Mune mutori nevanhu vanenge vachitoshutawo. Saka point yake ina basa yarutaura. Zvekuti munenge mune vanhu. Chine basa re. Muna cameraman, mune sound engineer, iwe uchita ngose zvako. Alright, then next phase there was a spiritual journey yamakambofamba before you were incarcerated. Prophet Oscar Bambuka, was that genuine? Genuine in the sense of ridiculing me by internet and vanhu wavo. As genuine in the prophetic call yokuti isusu tinotaura zvinenge zvataura naMwari. Saka I don't know matitles anonetsa muZimbabwe. Inesikadonzi prophet. As I'm an esteemed teacher of the word of God. Those ndozvitari kuti prophet. Are you still, because the Bible says the gifts of God are without repentance. Mwari kana tokupa chipo chitore. But tiri panapa takamira nemunhu waMwari. Hongo. Andi ndafa ndakandwa mekupedzisirisa ndo ndaita resurrect. Saka ndo mari saka hapasina zvakawanda zvokuti nditaure. Kungonditarisa chete. Unoziva nekwandiri kubva. Ndova testimony kuti kutarisa iyi. Reka timbobvisa mufungwa takadhakwa.
ngontarisa chete waibata inyaya yeziso iwo waimbowanza futi kuti wati uchiri pachirongwa cheina. Last one manje. Mu practice yedu. Yes. Journalism, we call it a practice or a trade. This is not an industry. Trade redu journalism. Ndimi atingati pioneer because but we are icons who actually left a mark and munorarama rent free in our heads, the news read by all. Wakati left a mark dafa ere mwangu msati mamboenda wa makamboenda. Alright. Now Madzoka, it's undeniably what the industry is shaken. But mama posta mnoisa kune vamwe vanenge vachifila okay, intimidating majena isusu edu we are not jealous of you because haisu hatina kodo jealous arionekeka pamwe mukati manje pamwe uchinijuta even nyange tikaita jealous bible charinoti kuti God is a jealous God. Jealous is not a bad attribute, you know. It just means pane chimwe chikuitwa neumwe munhu chaunoshuwira kuti dai chiri changu zvokuti tozwoka God. To be honest makuru ina ndakana jealous. I know. Ndinotobelieve mamuri zvitoda ndonakirwa zvitoda muchitenda maitira amunozviita because obviously makasaita zvamukuita imi hapana panonzi Sparks Oscar and Oscar Sparks. Sparks anoramba ari Sparks achiramba achingoti ari kuita nongosvika pakeke nongodemburo kangu ndakuenda ndichidyawo zigosvika kudembura kake imwe saka hatina jealous hatotonakirwa neme nemuchiita haini jealous noona ndinaro kamubvunzo nyongwari wekuti chii panyaya idzi kuti nawo pamapost enyu vanhu futi vanenge vachitaura but mapost enyu in particular so another post makati ndikuti ndikasvika ndikuona majournalist achiwanda pakonzi inini munhu andakuona kana ndiko vanhu akuona ndazvira zotokumana right pamwe anga akawanda ndosikasina kukuonai but point yangu yandikubvunza ndeyekuti hazvina kapride ere mukati. Aiwa hazvina pride ndotoshamisika kuti chii you are the only guys vekuti ndinonyatsosvika toita mix and mingle. Vamwe vese vanoti ndakasvika soka kana kutaura neni hatauri ndakamhoresa one word. What do you think they do that? Fear of the unknown. Of the unknown yazongoizwa kabada vanobeza kuti fear vanonikwata. Aiwa authenticity kana kuva munhu anobuda pachena kwakasiyana nemunhu arupiwa makake envelope. Andozvona arupiwa makake envelope pane pambe anogumira because ainge achingofunga kuti Oscar ari kuzviziva handimazvona ndapedza nevana but asi makasangana nani wemaenvelope envelope anozati it's a bad ethical way of practicing trade radio saka it's good to name and shame. Aiwa isa mazita hana kunaka but variko ku-electronic media neku-print media majournalists ekuti anongopiwa mari ungava kupiwa mari nepolitician kupiwa mari nemusician napastor ovatoita zvaanenge aita ko pastor vakazorepa ndopandinotyira ipapo iwo wakadya mari yavo ungazvitaure noka unenge wangofanana nalawyer kanongopiwa mari nemapastor anenge arepa wongoita basa raanenge apiwa because apart from being journalists we are also public relations officers. Okay. But not vese vari ma-public relations officers because public relations iart yekuti inotoenderwa kuchikoro ndogara ndichitaura nyaya iyoyo kwete kuti zvamufanana nouya wekupfeka manapukeni tizvetawas ndiwadaro tobvita muti abrand ambassador weimwe company mafanizwa ndiri ndapedza newe. last one tada kuenda multiple advice ka individually because we are pursuing different rules but mune rules wona kuti we are together even yango patiri kupesua tangeni chibaba chakapfeka October chikumirira cancer unozoona Sparks akapfeka yellow don't think kuti mama Sparks inonzi pink avasi mama Sparks vari pa October breast cancer awareness a responsible citizen. To be honest with you since day one is very humble munhu uya anobatsira vanhu ndambotaura interaction yandakaita nawo kusvika panapa. Number 3 vari pamberi pangu in as far as viewers are concerned so I respect him. Do you think those people varungotera just like that? No. Antomufarira you have left a mark
saka usafa wakanyeperwa kunzi vanhu havasi kuona vanenge vachiona chiti 4 uindapedza nayo yes Ife- hai mimi unondodza off the camera aiwa no No, zviti iwo uneka business mind manje ndo zvandokudira because nina ndikutama nevanhu vakapusa yes ya business oriented ende zvinobatsira futi kujournalism kuti ngasangoramba ine kugara mustudio tichitaura pamaika ngatsvagewo pfuma ndo zvauriwo whatever gives Zico $1 ya is It's what what you you publish. Now, thank you. Thank you, Ngoma Oscar, and we are very happy with the work that you tawazi are doing. kutamba newe but ndizvozvo Aiwa, Vito, and Gabriel is going to get it. Koporwa.